Ndinoitwa Clayton Masauti, ndinogara kuMangura kuNivhana kuBhukura sub kuZinturu. Dambudziko ratinaro nderemusikana akatanga kubatkana 2 months ago kusvikira izvozvizvi. Tine panext door patanga takaenda naye kwasisi wake kuti anogara ariko kwachishandisa zvakanga tanzishandisa. Saka zviri kuita nharo, zviri kuita such as zvimwe chinhu chiri kugara paari chotanga kutaura kana kuda kugwisana nesu. Uyezve kwaaigara ikoko marimwe zuro kwakabva tanga tamutora kubva ipapo kuuya naye kumba, kwakabva gudo ikokoko richiuya pataiva tauya naye nemusikana. Patakasvika ipapo musikana anga abuda ari kumunda. Saka gudo riya rakangosvika nepamba paigara musikana, rakabva radarikira rikapinda mumahuswa. Rapinda mumahuswa imomo hatina kuzomboona kuti rakafamba sei. Hapana munhu akakwanisa kuwana simba rekurova gudo kana kumhanyisa kana kuti vanhu vanga vangotarisa chete, rakadarika rakaita zvara. Paive pani paigara musikana? Paiva nemusikana uyu, paiva pamukoma wangu pamasauti. Roko rwakachoka 2018 akadonha mumuti. Asi izvozvizvi roko iri raane dambudziko manje rekuti harichapora nenyaya yekuti zvinhu zviri kuti zvakamubata anenge akutasa kurwisana nesu. Nyaya special hanzvadzi yake yakamusira ndo yaanenge aida kurwisana nayo, ichida kumutora kuti ende naye kupi panova pamusha patakaberekwa isusu pana mai. Kwatinofamba kurunzi kune zvinhu zviri pai zviri mumusha. Pane ushereketo hwakaitwa pakushaya kwakaitika mudhara ane zvaakabatawo, asi hasiri izvo zviri kusakisa matambudziko ane kuwirirana kwavakaita. Gudo ranga riratidza kuti ranga risingambotye kana munhu. Takasvika pamusha pabhuti ranga riri just about 3 meters kubva pane munhu neparakapinda napo. Funga rakangoti dropei mbichana pamusiwo wetsaka. Gudo pamba pabopoto harina kuzosvika, rakatangira chinhambo just about 100 meters. Kureva kuti gudo iri raitera murwere hanzvadzi yenyu? Gudo iri riratidza kuti raitera murwere bhozi matakafamba namo ndo maraitera. Pakarasvika pamba patakasvika nemusikana. Kubva pamba rakangobva pamba richipinda musango, hatina kuzomboriona kuti rakafamba sei. Takatosumuka patanga tigere takatomira kuda kutarisa kuti rikuenda sei, hatina kuzomboona kuti rakafamba sei.